Today, the president of Zambia, Hakainde Hichilema, vanenge vachishare a word aiwa siwamuzoti Sabc day pane word ravanouya vachishare aiwa nevagari vemunyika mavo aiwa mezambia pamwe chete nenyika dzavanotungamirira musadhaki sana penda mashoko avabuda vachitaura ndibva wasubscribe like wotina on the bell icon anouya paini paonyera vachiti on this Sabbath morning we commit to living a life of service and humility, knowing that it is in giving that we receive and in serving that we are saved. May our lives be a reflection of your love and grace, and may we all continue seeking to put the interests of others before our own. In Jesus' name, amen. Blessings. Happy Sabbath. Hakainde Hichilema. Ndo word yavanosiyira aiwa vagari vemunyika yamavo munyika yeZambia vachiva remember kuti aiwa in giving we receive and in serving that we are saved. Mashoko anotagana Hakainde Hichilema tudze mafungiro enyu inoti kudi pamusoro penhau iyi aiwa pinai mukume section medu ndopemendo kuti usakanga nosubscribe kulike pamwe chete nokutina on the bell icon.